Na maya imi mulichine chia. Ndakamborora munhu.
nomwana wavo ndo muri mustendi imwe chete rina amai pastendi baba vanga pemwana wandogara baba ako ndogara baba ndogara pasipanga baba wavo kupiwo iko kumushambira pa baba ndo pakatemwa muti baba reini Come on, boy, come on,
$10. Sebasa Rangaida said, right. As in Donia, I have and you wouldn't know my own dear Pilashi. But you have a man, Papa, or one of them, Namu, maapo asimana no demo muti. Zee,
iwo hausimuri munhu angabhadharwe Ndichitema Muti. Ndikatokuona soka hausimuri angabhadharwe Ndichitema Muti. Akuoko waitema wako wamari. $10 Things we do for love. Since only time was ago, I made a new battle. Could you know better go? I sit sky again. I go under the This one. Mazona. This one. Such a disappearing movie day. I got him as number way. I do good service of my nose and look for gold. You know that I didn't want to see. I am a good at that. I am a good at my brother, America. What's your name? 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 What's I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
pamfura imapo. Ava ndamai wangu mulingina wangu. Amai wangu achindiudza nini kurwadziwa kwavo. Muroora ari kutorapa zvikomba achisachigara nazvo murume uyu muvillage mawa ndiitika. Right. Pamusoro pezvozvo uyu muchikomba chigara muvillage chiri kuita zvachinoda chichidestroy environment. Ndokuripota kwakanditi amai vachindiudza kuti vareke ndiri pano kuti nyaya iripo ndeyekuti munhu auya mumusha mangu ari kudestroya zvinhu pamusoro pezvozvo ari kutora futi amainini wako munini wako asati arambana naye ndonhava yata ndoyekuuya patasabhu amai vangu vanotaura nyaya sabhu vanotatiosabhu vanogonotaura aiwa panhau yasabhu amai vane information yasabhu futi takatoiswa mudaakanyorwa yakauya kuno yakanyorwa anda kupiwa I'm going to go to the house.